Pamusoro unotoombera waamai. Zvakaitika ndezvekuti amai ava akanga ari makuseni vakabva vafona pafoni pangu saka ndakanga ndisipo ndakanga ndaenda kugarden foni ndobva yaita missed call pandikadzoka kugarden ndakasvikoona pafoni pangu pane missed call ndokubva ndavaisira message kuti hello muri sei havana kupindura saka nguva iyoyo ndakabva ndabika takadya ndapedza kubika ndonguva yandikabuda ndichienda kwasisi vangu pandikaenda kwasisi vangu ndichisvika ndichitotambira nabamukuru vangu murume wasisi vangu vachitoti ah ameni zvamauya maita sei magona ndine nyaya yaita sei ndafonerwa naamai gabu vachitaura ndiva vamai bva ndati aha orit bamukuru vangu vakati ndafonerwa namai gabu vati anzozvo munodanana nababa agabu ndobva ndati ah ini handidani nabagabu zvikanzi ee ndozvavatofona vatofona vachitokanzi vakufonerai makaijiniwa foni zvichitoreva kuti matorega kudaira foni mukuziva nyaya yenyu ndakati aini pafona ndanga ndisipo ndanga ndaenda kugadheni asi ndazovaisira meseji hapana chavapindura vati a ah, vatofona vachitopopota vachitoratidza kuti vakataura vakati ndiri kuenda kwabamukuru venyu mukoma murume wangu ndiri kuenda ikoko kunotaura kuti makagara nehure ndikabva ikoko ndodzika ndoenda kwasabhuku ndinotaura nyaya yangu ndakabva kwasabhuku ndoenda kumba kwavanogara ini ndogara naamweni vangu ndoenda kwaamweni vavo futi ndonotaura ndinoti munhu wamukagara naye aite makagara nehure saka vati tinosangana kwasabhuku ndobva ndati ah orit kana vadaro haisi chii haisi nyaya ndofunga nguva iyoyo takazoona ana mai gabhu vachibva kwasabhuku vabva kwasabhuku vakadarika nekumba kwedu inini nguva iyoyo ndanga ndiri pasisi vangu saka padhuze nepadhuze vakadarika nekumba kwedu vakabva vakwidza vakabva vadzokera kumba kwavo panguva iyoyo ndobva ndati ah Bamkuru, amai Gabu inga vauya havana chavaita sei havana kuzondishedza ini ndakuita sei sezvo vanga vakufonerai kukufonerai kwavaita vati mundizivise saka ini ndakuvabvunza kuti vazoita sei ndoda kuziva kuti vazoita sei nenyaya yavo yanga vachitaura ndobva ndavafonera amai Gabu ndobva ndakavaisira meseji ndakati hello amai Gabu muri sei nyaya yamataura kuna bamukuru vangu vaita sei vasvitsa saka ndanga ida kuziva kuti mazodii nekuti vati mhanzi mati muchauya kwasabhuku mouya nenyaya yenyu ita sei muchandishedza ikoko ndobva vati zvoni zvo megabo ndobva vaseka zvikanzi a ah, handifambire nyaya dzechihure eh, sabhuku ndibaba vangu vachatsura mwana wavo gutsa nekuti ndiye uri ndabva ndati aini changa ndichida kuti muchenese zita rangu zvamanga muchitaura nokuti nandidana nemurume wenyu ende chandanga ndichida ende handina chandinoda kutaurirana nemi futi chakavanzika zvamanga muchiti hanzi dai ndadaira foni tataurirana pachedu nandina chandinoda kutaurirana nemi chakavanzika nekuti handidanane nemurume wenyu nguva iyoyo amai gabhu vakabva vasiya kutaura neni pafoni vabva vafona futi pafoni pabangu vangu ivavo vekundiudza nyaya vafona kudaro vakuti eh, akutondibvunza zvinhu zvisina nebasa rese saka ini ndakutoita sei ndakutounganidza hama dzemurume wake ndine mameseji andinawo aitaura nemurume wangu anoratidza kuti vanodanana ndobva ndati aiyo haisi nyaya eh, vaudze kuti anzi hama dzemurume wangu dzacho muzondishedza kwamunenge mavaunganidza nguva iyoyo bamukuru vobva vadaira nopafoni ndobva vakata foni nguva iya mega bhuu ndobva vatanga kusenda mameseji pafoni foni ndanga ndaisa mumba nguva iyoyo masabhuku vachibva vasvikawo vachibva vatoti vachibva vasvikawo vachitonzwa nyaya ndiyo iri kutaurika vakutoti ah ko saka chandainga chinyaya yacho yaita seyaparurwa kudhara vandati aiwa a ah, svikai zvenyu muita sei mutauri zvepafoni zvinoita sei zvinonetsa imi munenge mune maudzirwo amaitwa maudzwa zvakazara Amai sabhuku ndobva vati ah, ini naamai Gabu vauya mumba kwangu vakati e, muri kudanana nemurume wavo saka hanzi vanga vauya vachiti amai sabhuku vagazotsu amene asabhuku here nekuti pavakasvika kunzi asabhuku vangu vasikwa asi vanga pana amai sabhuku saka hanzi vanga vaida kuvaudza kuti vatsure mwana wavo vatsure baba Gabu kuti hanzi munhu wavari kudanana naye mukadzi wemunhu kuitira mangwana anogona kungotemwa nedemo kana kuzoendiwa kudare. Nekuti munhu wavari kudanana naye mukadzi wemunhu. Ndobva amai sabhuku ndopakatanga kutaura kuti imimi eh, chakutokonyai chakulavai kuti muye munogara ndochada kuti mungotaurirana eh. Zvikuya kwavanhu vese ava pamwe zvingatitorere munhu. Nguva iyoyo yandaitaura namesabhuku amai Gabu vakabva vazopindura mameseji angu. Vapindura mameseji angu vakati ini ndakunganidza hama dzako ndakati unganidzai ndobva vazotanga kusenda mameseji vachitukirira. Vakati kana uchida kuenda kudare enda ndine mameseji andiita sei andinawo anoratidza kuti unoita sei unodanana nemurume wangu. Vachivasenda mameseji vachituka pafoni pangu. All right. Eh, ava ndiani wena? Ndine ukama navo. Muri vavakidzani? Eh, togara muraini rimwe chete. All right. Mama, zvataurwa nomuvakidzani wenyu mazvinzwa? Eh, ndazvinzwa. Munoti kudii nazvo? Munobvumirana nazvo here kana kuti munopikisana? Kwete. Munopikisana nazvo. Kupikisana nazvo. All right, taurai tinzwe mazira amwe. Inini ndakange ndichitobva zvangu kusaidi kwaBhishi. Saka pandaibva kusaidi kwaBhishi, nyaya iyi yaitongotaurwawo yakare kunzi iye anodanana nemurume wangu. Saka munongozivawo ndiri munhu wenyama. Ndakangoitawo hasha nekuti ini ndange ndatomurespect ndokunga ndakamutaura ndikati ini handina zera newe. Ndosaka ukuona ndakurespect handina kupinda sei handina ende kutopfuura kwandakaita nepamba pavo ndandina tete wake nhasi nomboenda undoona iye ndaitongopfuurawo zvangu. Saka iwo akazvitora ukazviita zvinhu asi inini manje inini handina chandinoziva nekuti iyi nyaya ndakangonzwa uchitaura saka makuhwa aya ndo andakangotukaonawo but nyaya iyi handiizivi zvese zvekutotaura kuti kuti mameseji handina kana evidence kana chandinoziva ini murume wangu- Eh, amai amai dare zvarinoita dare dare kwazvinoitika tinenge tisiko unonzwana kwazvinoitika tinenge tisiko saka isusu tinotonzwa zvinobuda mukanwa menyu amai ava vakwira dare ravo vachiti makandi birai tiiverenge yavakakwira dare wakanditi ndinodanana nemurume wako wakandituka zvinonyadzisira ukati ndiri hure huya utaure pamberi pedare saka imimi mataura makati ndakamutuka mazvibvuma izvo ndiri kuzvibvuma mambo ehe makamutuka saka zvamaimutuka izvozvo ndo zvakwirirwa dare nevaa kuti muri kuvatukira zvinhu pasina hati ndizvo muri kuvatukira zvinhu pasina imi muvo muri kutaura kuti zvakakonzera kuti ndichituka its because ndaingonzwawo zvichitaurwa taurwa zvakakugumburai imimi zvakupinzai mumhosva manje Ko nhamba dzeava vakazowana kupi? Nhamba dzeava pane taimbo ndaitaura nasiso ava saka iwo nhamba dzacho vakambodzishandisawo kufoni kwangu because tagara nasiso wacho taingofambidzana saka nhamba idzi dzakambofonawo kufoni kwangu saka dzaadzingori Makaziva kuti ndedzava? Aiwa, ndotodziziva. Munodziziva? Eh. Alright. Ini ndoda kubvunza kuti Makanga maudzwa kuti nemakuhwa kuti ava vanodanana nemurume wenyu mune makore mangani? 46. Mune chii? 46. 46. Gotwe renyu rakura zvakadii? Akatoroorwa nane 22 years. Gotwe kwambuya mune makore mangani? Tine 23. 23. Uyo anoti wemudiki pane nhingi pane godo penyu izvozvo. Saka imimi mangonzwa zvikungotaurwa nemakuhwa hamuna chamunoziva hamuna saka makaisei mameseji ekutuka? Pandakazoita hasha mambo wangu ini ndange ndaramba ndakaenda ndosaka ndandisasapinda ndo pandakati Aiwa imi ndimi makatanga Eh. fona. Eh, iye akazoisa message. Tikadzorere nyaya kumashure ava amai vabvuma mhosva yavo ndakatuka Eh, ndakatuka. saka hatisi kuda kuti tiende mberi nezvinhu zviri pachena ndizvozvo ava vakatuka amai ava amai ava ndo nyaya yavakuitira kudaro kuti makandituka zvino nyaya yamakatukirwa amai Ndeyemakuhwa akanzwa ava. Ndo yamakati regai tikwire dare. Ava vapfuma mhosva ava vakatadza. Varume venyu vari muno? Varimo muno? Varume venyu vanowirirana? Vega. Pindura. Vega ivo baba baba uku kuna baba uku. Vanowirirana? Varume pachavo vega. Eh. Ah, zvakutoda mushonga. Oh. Saka izvozvi zvavari kuno izvi vari kutarisa kuti madzimai edu tarisai mone dziri kuitika. Eh? Eh? Shuwa mukagare muraini muchiita zvinhu zvakadai. Amai hazvidi kudzokororwa zvinhu zvamuri kuita izvi. Guwa rakaipa rinotaurwa. Pane vanhu vanogona kugadzira makuhwa mumamisha. Ndosaka kazhinji tichiti kana waroorwa waroorwa shamwari yako ka ndamwene wako because even wakamutsana nomurume wako rova speed chete usiko kusvika kuna amai wako hapa haachapasvika. Usateerere makuhwa aya. Makuhwa anokuparadzisa imba yako. Hatini maona zvinhu zvakadaro izvi. Zvine imi amai ndimi muri kurwadzwa padundundu apa kuti ava vakakutukai. Taurai zvavakakutukai, munoda chii kuti vakuitirei nhasi? Taurai tinzwe. Oh. Eh. Eh, mbudzi mbudzi kunonzi kurerutsa. Mbudzi kurerutsa. Amai ndiye munobata mbudzi mupe apa. Nhau yapera. Hatichada kuti tinzwe zvakare nyaya dzerudzi urwu. Kunonzi kwani wasangana. Kana vano vamwe vanhu vari pano nyaya dzokuti dzawanzwa mhepo kuti dziri kudai wobva waenda nemhepo yekuti anonozvindiona unopedzera wamudare muno. Hati ndizvo? Saka hatidi kuzviona izvozvo. Nyaya yenyu ndeyekuti ava amai vakurerutsirai kutuka kwamakavaita, vanoda mbudzi yavo. Ndo mbudzi yamunonobata mopa amai ava. Nyaya yapera. Sainai mupepa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.